The construction of Chimusasa Clinic is set to transform access to primary health care for thousands of people in rural Nyanga. For years, villagers have been forced to travel long distances to access medical treatment, with pregnant women, children, the elderly, and people living with chronic illnesses among the most affected. Once completed, the clinic will bring essential health services closer to the community, reducing travel time and improving access to timely medical care. The new health facility is also expected to benefit nearby communities from across the Zimbabwe-Mozambique border who rely on health services in the area. Isusu madzimai pamwe pacho waiti wakazvitakura nguva yako inenge yakwana wakundikana kuti uone mari yekuti uende kunana Fombe kana kuruwangu saka unogona kuzotosangana nematambudziko akanyanya uri pakati peruti. Saka izvozvo izvi ndiri kuona kunge zvatirerukira ende ndiri kunzwa kufara kuti chipatara ichi dai chapera gore rino risati radini rapera. Tinotiwo pamwe pacho ukanzwawo zvadai unogona kusesekedza usina mari yekuhaya bhaiki wosvika pano pachimusasa pachipatara. Zvekutoti iwe kana wazvitakura zviye izvi unotokwanisa kutongonzi pamwe nguva yako apa inenge yakwana wobva watongoti izvozvi ndakuenda unotongobatsirwa pamwe utori pakati perwizi. Kuna ana mai watakaroora wanozvitakura 9 months wakazvitakura vanga vachitarisana nematambudziko akaita seaya kuti kana ane pamiri anononoka kuenda kuchipatara. Anonoka kuenda kuchipatara zvichisakisa nekuda kwekuti urombo ndo hwatinawo. Baba vanenge vasina chavainacho. Kuti wachiona mari yekuti mukadzi akurumbidze kuenda kuchipatara anozosvika patime yekusunungukira munzira. Asunungukira munzira akasvika kuchipatara uko. Chipatara chinomuchaja kuti waberekera pai munzira. Ini sa village head ndine chisungo chandinosungirwa chekuti ndibhadharise futi ani mai vaya vanoti vanenge vasvibisa nharaunda pakurasa ropa kwavanenge waita wachiberekera panze. Patinobva kure kwakwavo taiti tikahaya mtutu tinzwa kuti $20 apa unenge usina kana mari kuti usvike kuchipatara. Saka unenge titori dambudziko chairo kuti hapana chaunenge unacho mari unenge usina. Pamwe unenge wakazvitakura unogona pamubatsirwa pamwe murodhi kusvika futi kuchipatara kwacho vakubhadhariswa futi mari utanzwa zvakasei murodhi. Vakawanda zvakaita sei vaifa vari murodhi kuenda kwaFombe nenyaya yekushaya mari? Wakatowanisa pamwe kuma20 vanotosvika. Tikaenda ikoko mvura chaiyo kuti wanikwe pachipatara ipapa hapatorina. Zvekutoti kana tiri isusu madzimai kana tichinge tazvitakura kudai kuda kuti tikabatsirwa ipapo kuti tione mvura yekuti tinokwanisa kugeza inotoshaikwa. Kunokwatumwa mvura yakadi mvura yekubva murwizi direct isina mbotreatwa. Saka korera aidza kuti taizotofamba kuti vamwe vaizototadza kusvika kwaFombe ndokuti anenge akutochaya zvekuti the health center will help the community members, the teachers at Chimusasa Primary, the children who used to move a long distance to either Fombe Clinic, Mukunza Clinic, and Ilem Hospital. The community used to face some challenges like diseases like cholera, malaria, because it is close to Gairezi River. Mosquitoes are just around. Tiri kutenda hurumende yedu yechipiri kuti vanenge vane chiono kuvanhu veZimbabwe. Kare taita sevanhu vakaramwiwa but hurumende yakauya yabva yatifungawo kuti pawo chipatara clinic zvanga zvikaitika nekare izvozvo. Zvatoenyore utoti kana pakati peusiku tinotokwanisa kuya netsoka tichitorapwa padhuze kudaro. Panapa tiri kuita basa rokuchera mvura nokubatsirawo mabhiridha edu. Ende mabhiridha edu tinoyatenda ari kushanda zvine simba. Dai yaramba yakadaro chipatara chedu chipere. Panapa tiri kubatsirana nemabhiridha edu tiri kushanda naye mune zvakanaka
maona chipa tiri kuzongotiwo kundikanei ndepekuti pachikafu tinofanira kunge tichiuya nechikafu chekuti tibikire mabhiridha, asi kudzimba kwacho pane pari kutiwo shotei, saka pamwe pacho tinoya tisina sezuva ranhasi. Chimsasa Clinic is being implemented by the Lotteries and Gaming Board, which is a parastatal under the Ministry of Home Affairs and Cultural Heritage. So we're here now to assess and see where we are lagging behind, what are the challenges. So we managed to meet up with the community. We also managed to talk to the contractors. We managed to get their views, and we have made our recommendations because we have seen all the material is there. It's just the working part that needs to be addressed. And this project is it's a huge project in the sense that the catchment for the clinic that is being constructed is quite big. Kunoku kwatiri kunotariswa nemavillage heads anokwana kuita 7 wakatarisana nethis clinic. Saka tine vanhu wakaita vavakidzani wedu vemuMozambique vanokrosa border vachiuya kuno kuzobetserwa pano paclinic rather than kuti wafambe kunosvika kunonzi kwaFombe. The provision of this health center, I think, will have improved transport, water, provision of water, electricity. We are living in darkness, no electricity, no solarized houses. So through having the health facility, I'm sure these areas will improve. Currently, in terms of progress, they should be starting installing the ring beam by next week. They are now above window level, and as we are at the site, there are people currently working. We have some contractors, just 2 bricklayers who are working with the community. So the communities are mobilizing the labor force. So I think in terms of percentage, we can safely say we are now above 60%. We are looking forward to the completion of this clinic and its commissioning before the end of the year. And from our side is monitoring. That's what we should be tracking. That's what we'll be tracking to see that the project is successfully completed and within time, so that the communities that are supposed to benefit, they get the services that they should be getting.